zvatanga manje dzimwe nyika dzapindira vamwe vanhu vapindira kana nyaya iya ichinge yakutaurwa nevakomana ava vatinoti main opposition kana kuti opposition figures tinenge zvakutanga kutaka kumeka sense because this is something zvokuti zvanga zvakamirirwa nemunhu wese kuti ko ningi achatiwo kudii nenyaya iyoyo and ningi achatiwo kudii. Nhasi advocate Nelson Chamisa fe panyaya yeKariba vachidedzera kuti zvoni sad and disturbing the death toll from the capsized Kariba ferry has risen to 92 and is still climbing. More passengers have died than survived. The extent of the vessel's overloading is astounding, as the apparent absence of a passenger manifest or reliable passenger record maintained by Raider. The Raider operates under the office of the president and cabinet, makes the situation even more baffling and deeply disturbing. Such gross negligence is glaring, unacceptable, and demands accountability. Standards of the public safety and governance have deteriorated, alarming in Zimbabwe. Only meaningful transformation under a truly citizen-centered government can restore accountability, uphold safety standards, and assure Zimbabweans that their lives are valued and protected. Real change is urgently needed in Zimbabwe, a citizen government in our lifetime. Ndiwawo mashoko atiri kutambira panapa achitaurwa neavo vaimbova mukuru kana kuti mutungamiriri webato MDC Alliance, Citizen Coalition for Change, zvichingoenda zvakadaro. Avo vanonzi vaadvocate Nelson Chamisa, one munhu akapinda muresi reupresident kana kuti mupresidential race palifetime yavo inei versus president Emmerson Mnangagwa, the current president of ZANU-PF. Ndo mashoko avari kubuda vari kutaura panapa vaadvocate Nelson Chamisa. Asi ndiri kuonawo I think it's always good kuti ndikokwanisa kungopika one comment ndobva ndakwanisa kuvhurira mutaura ari panapa tichinzwa kuti ari kuti kudii nenyaya iyoyi. Right, comment iri panapa iri kutaurwawo nemumwe doctor, atichataura kuti doctor ani, ari kuti my brother, I expect you to be in Kariba and parts of Binga attending funerals there. Why is that you never visited Kariba mourning families? Kariba is in hands of opposition. It's your stronghold. Please visit Batonga people. You need advice, Mr. Nelson. I'm actually disappointed. Ndo shoko rimwe riri kutaurwa panapa richiswa kuna advocate Nelson Chamisa zvikanzi side iroro ndime mabvira kare manga makachibata, and for sure ka election ukangonzwa pakanzi ndime makachibata hakuna kuzomboitwa imwe election pane ra 2023 rere kureva kuti kana iringe iri stronghold yavo ndo vanenge vakaita se vakabata ma streets ikoko. Ndo nyaya iri panapa iri kubva yataurwa nevateereri but muri yeZimbabwe. Ndibvumidzaiwo kandivhure microphone panapa, vanhu vari kuda kutaura vakawanda vedu. Handiti kana uchinge kutaura neni pakuli TV kana kuti uchida kutaura mashoko atinotefenura zvichingoenda zvakadaro, please feel free kuti bata panhamba dzeKulian TV. Kana tichinge tisina kudzisa pascreen unotarisa paringirikini yedu, handiti palogo dziripo nhamba dzeKulian TV. Ukangobaya pakanzi Kulian TV ipapo unotoona nhamba dzakanzi dzepaKulian ipapo. Regai tibvurire muteereri ari panapa. Hatingati muteereri wavana vanhu vakadzidza muZimbabwe. Haya zvinzwirei mega chatanyaya kuvhiringa. No, guys. We have to do something. Hazvisiri izvo. Kana maakuda freedom muchaonazvo. Respect uchibuda panze ndoti awu yakakosha kana kumba kwavo vakagara vatomuratidza kuti ane value. Muzosvora maSouth Africans ari kukuburitsai kuti ibvai iko endai kumba kwenyu. Because makatochepa. Makatoseta standard iyo. That's what you settle for. You deserve the back seat. Garai pasi. Musagara pasofa maZimbabweans. Munosvibisa masofa. You are nothing. You're useless. Ndozva muri hapana chamuri, hamuna value. Ndozva makaudzwa ende ndozva vatori havari. They're very unapologetic about it. And until mazoita chigumbu chekuzoziva kuti mauda kureclaim value yenyuka, kuda kunzwisa tsitsi nekuchema is never going to change anything, trust me. These guys, they do not understand tuma language it kuda kuita soft, kuda kuita technical navo, kuda kuita kukumbira freedom. Kunopfugama is something that is a right. Wenda unopfugama wakabata plate unge munhu ari kukumbira. Ndachikumbira kuti mundiongororo, ndachikumbira kuti mundikoshesewo.
You have to claim your own destiny. Hapana chinhu chinomboshamisa foti zvinotadzisa kunwa whisky nezvekuti hanzi kune vanhu vane muromo wekuti vanogona kudza kuti aya takaona vanhu akawanda vachifa chii chinoshamisira enda kunyadzonyo taura zvekuzanzi vanhu avafa muchikepe chenyu futi marubbish standards. Basa rekuswera muchitengera vanhu anoita zvemagitare mota nekuti they campaign for your party, asi muchitadza kugadzira maservices epanhu pari very dangerous pipe ekuti aiwa komana ngatitenge rimwe bhoti. Nyange mukazoritenga nekuti tacomplaina, it will never hold the same essence because there's already lives lost. Nyange mukada kuzoya muchita manyemwe ewe the government has bought watu vari hatina basa nazvo izvi matobuda mumwoyo medu imi mukudhara imi. There's nothing you can do to make it right ever. Basa rekutengera namafume zvikopokopo zvekuti vaende vachinoona area of view yemasewage. What is that? Moti hanzi vanhu yavo ndove kuti tinozitogara navo totanga kuda kuvapa remedy yemubhuku. Havana basa newe, havana basa newe. Remedy yemubhuku ukada kuye watu havatorina basa. If they could have it their way, dai vanotoshuwira dai mafa makamuka zvaitaurwa naDidmus Mutasa, dai makawandisa. Budai muende kuna South Africa, munoiriteta imimi. Kutadza kudya tichitadza kunyatsoba nekuti munotaurisa ende munogara kuna South Africa nekuwa munotiza muchienda uko. Ende hakuna musi wekuti vaona vachikuchemerai kuti dzokerai, kuti dzokai kumba. Havakudei. Kuti hanzi munhu iye ndichienda ndononegotiata freedom yangu. Kuti zvekutsetera chinhu chako iwewe. Kutsetera. Hamusati serious. Kusvika serious tichamira tumaremedy tkotu. Kana panyatsorwadza chaipo ka handidi kunyebera. We are going to find a crack yekuti tichafoseredza kubuda. Kune dzimwe nyika pakaitika disaster kundwa nezvimwe zvinyika zvataitarisira pasi kudhara. Padzingwa maZimbabweans kuSouth Africa. Waitona maGhanaians ari kutambirwa nendege, vari kusvika vari kubatwa zvakanaka, vari kuitwa sekuti ndo dzimwe nyika dzekuti man. Ona nyika iyi vari kutobata vanhu vavo zvakanaka. Inga we've lost value. Kwese kwaunosvika unongosvika ungori munhu wekunzi unongonzi zvekupedzisira. Makoko aya goko remusadza raya ndoro unozochitora makoko aya usevedzera apa izvi. Why are we vanhu vakadaro? Koshesawo vanhu vako, vanhu vafa uko. Dai zvainzi chikepe chiri private taitaura kuti government muda kuti ikwane kupi, that's a private owned inonzi chiko transport service. Uende munoona muridzi wekambani ngaakavhene insurance yake. Ndechehurumende chijarata cheche achifamba cheche nekutseya machikukwa chakaita dai ndandipenda ndikwire zvinhu zvakadaro sezve. Chaitooneka kuti that's a disaster waiting to happen icho. Asi basa rekutengera mafume helicopter. Tatengera mota. Tati anything to do with livelihoods dzevanhu, they do the bare minimum. Tatenga 8 maambulance. Motodedza ZBC president omira paipa achikomishina 3 zvemaambulance. Zvisina kana basa rese. Inyika iri kuda 3 maambulance here. Moita munotivhura chihospital chichitonge chidhomo chisina kana chinhu kutsvina zvako usvikonzi tavhura iye hospital ndoyata kuvhurira iyoyo. Muombereswa maoko zvinhu zvakadaro. Let's stop settling for rubbish, guys. We are the ones that are supposed to set a standard. Vana vatiri kudhila now, these are killers. Loss of life they celebrate. Vanotoseka. Hamuna kunzi tiri kugadzira mamochari anotonhorera here. Hamuna kutaurirwa izvozvo. Makazviudzwa vanhu. Maifunga kuti kujoka because muri vanhu vanogara vachida kungozhinya. Musi serious, you don't take situation serious. Chenyu kungozhinya chete. Nezvimwe zvekuti unyatsonzwa kuti iyi talk ndeye muurayi uyu imhondi iri kutaura. Ukuda kwata muri kuomberei chamuri kuombera. Muri kuudzwa kunzi ifai ndokuisai ndakugadzirai inotonhorera. Handidi kuti murarame imimi. Burden. Ndozvamuri kuudzwa. Vana havasi kuda zvese izvi zvatinoda kuswera tichida kuita izvi. Vaurayi, they thrive off of this. Hatizi kuti marituals here, zvinhu zvese tinongoitwa zvokumbunyikidzwa, zvinhu zvese tinongoita zvokumbunyikidzwa muupenyu hwedu isusu. Chii?